Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubaterai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndauyawo pano paplatform penyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri. It is very confusing. Iyi nyaya iyi yekuti ndinodawo kuti hama dzangu dzinge dzichibudirira ndo paunobva wazokuvadziswa ipapo. And at the same time, kana ukaita sekunge unokanganwa hama dzako, vanhu vanobva vati wakaipa zvekare. Zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai so. Ndakati ndaenda kuchikorokoza apo at that time pandainge ndichiri ne27 years, ndainge ndichangobvawo mukumitisa. So I think kuti apa pandakazotorana nemudzimai wangu, maybe iye akatongounzawo laki muupenyu hwangu because ndakati ndamumitisa. Ndo pandakangokaruka ndatotaura neimwe best friend yangu ndikati, iwe tadii tambozama kuti tinge tichienda kumazowe uko timbonozama kunokorokoza. Then friend yangu ikabva yatobvumira mudenga paya. Tose tainge tichitotambudzika, munoziva kuya kunonzi kutambura. Taita kudya nhoko dzezvironda chaizvo. Ende takazoti taenda kuya takangoshandako kwe less than a week ndokubva tatonzi tatobata mari. Ko iyo mari yacho ndainge ndichimboiziva here mukoma, zvekutoti ndakangoendawo kuchikorokoza ndikabva ndatongonobata mari yangu. Saka mari iyi yatakabata takabva tazodzoka kumba ndokubva mari iyi yazonamatirwa manje kuchechi kuti ikwanise kutengawo chinobatika because ipapo musi wacho patakadzoka takatosvika vana muchembere vari kuchechi ndokubva tazoenda kuchechi. Takangoti tingonopinda muchechi then ndokubva ndatoona kuti ndakabva ndadanwa naelder ndokubva tazoenda panze. Takati tiri panze paya ivo vakabva vati pane zvavainge vangonzwa mumwoyo mavo. He was feeling so much sadness over our lives, but vainge vasingakwanisi kunzwisisa kuti why was he feeling so much sadness like that. Saka ndopatakabva tazongovaudzawo kuti isu baba kwatiri kubva uko tafambawo zvakanaka ende mari tinayo. Saka tasvika vana muchembere vatori kunoko tanga tichida makey. Then ndopavakabva vazodzokera muchurch. Then he then spoke about this issue. Vakabva vati he does not understand as to why he is feeling so much sadness. Saka tikufanira kuti tinge tichingonamatirirwa uye nemari iyo yatainge tiinayo inge ichinamatirirwa. Izvo mukoma connection yainge yatobatika because kumusha uko hama dzainge dzatozviziva kutoti mukomana uyu apunyuka because izvo zvichitaurwa zvinonzi inini ndakatemererwa mweya wehurombe wekuti chose chandinenge ndabata chinofanira kuti chinge chichingokasika kusakara, kunyange iri motikari ingogara ichingofa. Asi sezvisinei Mwari vakabva vapindira ipapo ndokubva tanamatirirwa. Saka takabva tazodanwa manje kumba kwaelder tikabva tazobvunzwa kuti what were our plans nemari iyi yatainge tabata. Then ndopatakabva tazovaudza kuti ini like on my own side ndainge ndaronga zvangu kuti ndinge ndichitenga kombi. Then friend yangu yainge ichiti iyo iri kuda kutanga shop, but mari even if tainge tichazoita zvinhu izvi mari yacho yainge yakawandisa, taitosara ne more money on top. Saka elder vakabva vazoti kwandiri iyi nhau iyi yekuti unoda kutanga kutenga motikari panokwanisa kuzokuitira tricky, wadi watsvaka ground first. Mukoma ndakati ndichingonotsvaka ground kudai ndo pakabva pazongosvika vamwe bangukuru. Zuva racho ratakabva kucity council ndo pavakabva vasvika, vainge vakangotsamwa vakangomudhura vakabva vati iwe mukomana iwe unoreva kuti unoenda kugoridhe wabva watadza kutenga motikari chaiyo. Munhu wemurume anotanga nekutenga motikari. Nezera rako iri wava kutoda kutovaka, isusu vanhu vakuru tisati tatombovaka. Worst of all kutovakira muno muHarare kowashayei kasi uri mubranda yakani anoda kuvakira muno muHarare. Mashoko avakataura ini haana kundifadza, kunyange mudzimai wangu haana kufadzwa nawo mashoko iwawo. Asi sezvisinei mari yainge ichiripo ndo pandakabva ndazongosarudza kutenga kombi, but handina kuzotenga kombi nyowani. Ndainge ndisisina mari yaikwana kombi nyowani sezvandainge ndakaronga kuti ndichaya kumesina ndobva ndazotenga kombi yangu. But at that time ndakabva ndazongotaurawo
nevamwewo vemuraini ndikabva ndazowirirana navo vakabva vazonditengesera kombi yavo yainge ichiri yakanaka because vaiwanzo kuishandisa setour bus. Saka ndikabva ndatozviwanira motikari yangu even though yainge iri second hand but yainge ichiri yakanaka. Mukoma ndakati ndatengeserwa motikari then baba manje nenharo dzavo apa vainge vatomborambidzwa namai vachiti izvi zvekuti tinoti tikuenda kumusha kunoragidza vanhu motikari isati yatombotanga kufamba, isati zvekare yapedza kubhadharwa because kamari kangu kakazoti shotei zvishomanana because neniwo ndainge ndichida kushandisawo mari kuti ndikwanise kunosiya something kumusha kwemudzimai wangu sezvo iye ainge akazvitakura. Saka takazongowirirana kuti kombi chinopinda paroad ndo pandinobva ndazotanga kupaireta ndichiti mari yandinenge ndawana ndichiendesa kuvaridzi vacho. So ndo zvatainge takawirirana. Baba vakabva vati kana ngatidzokerei tinge tichienda kunorakidza hama motikari iyi. Ndo patakabva tati mukombi muya ndokubva tazoenda kumusha kwedu isusu kumusha kwana baba. Takati tichinosvika kuya banguru vainge vari kumashops vachinwa doro but hameno kuti vakaudzwa nani because vakazongokaruka vatosvika pamba ndokubva vatotanga kutoridza muridzo paya vachipembera. Usiku hwacho mukoma kwakavatiwa here ndainge ndichingonzwa sekunge panze painge paine munhu ainge achingofamba. Ndakatombomuka ndichiti zvimwe kuda mudziyo wangu unokwanisa kubiwa. Ndokubva ndaenda panze ndikabva ndanodongorera but hapana kana chandakamboona, asi usiku hwose hope dzakaramba kubata. Then mangwana acho makuseni ndakabhoyekana because baba ndakatovaona vamukira makuseni kutonwa doro zvavo nemukoma wavo. Apa baba vainge vakaudzwa kuti izvi zvamunoita zvokunwa doro dai masiyana nazvo nekuti ndo zviri kutokukokerai mhepo. So amai vangu ndo vainge vachingomira voga pakunamata. Baba vaiwanzo kuti vakati vaenda kuchechi vobva vamboregedza vakambonamata vobva vamboregedza. Saka ndivo vainge vava kutoita like the weakest link in the family. Asi sezvisinei mukoma ndipo patakabva tazopinda muroad. Saka tichizonopinda muroad takazodileyewa navo bamukuru then tikabva tazosimuka kumusha. Patakasimuka pamusha pavo ivo bamukuru it was somewhere kuma past 6 zuva rainge ratodoka kunze kwainge kwatosviba. Out of nowhere mukoma takangoti tichingonobata tar road ende baba nekudhakwa vakabva vatoseka vakabva vati bhazi rapinda musamendi. Vakati vachingonoti bhazi rapinda musamendi out of nowhere kwakabva kwazongosimuka imwe mhute yekuti hatina kana kunzwisisa kuti ko mhute iyi yabva nepi. Zvadaro mukoma ndo pandakabva ndazotarisa mageji angu wanikwe ingawani mageji engine anorakidza temperature yeengine ainge ava kuita kukwira kuoverheata chaiko mukoma. Ndo pandakabva ndazombopaka motikari pasaidi peroad kutoti mvura asi mvura takazoiwana zvedu because nababa takabva tazoenda pane umwe musha tikabva tazokumbira mvura ndokubva ndadira mvura paya at least motikari ikabva yaita sekunge nani. Takafamba mukoma pore kuzonosvika tichizonosvika muHarare. Then takati tasvika muHarare mangwana acho makuseni ndipo manje pandakabva ndazoti kuna baba ini baba handichazivi mari handisisina yekuti ndinge ndichigadzirisa motikari iyi ndoita sei. Amai vainge vabuda vakadzoka naamai elder ndokubva vati ngatinamatei. Mukoma ndakatoseka zvangu ndikatoti muchembere pane zvimwe zvinhu zvisingadi prayer. Motikari iyi iri kuda kuti inge ichingoenda kunosevhisiwa chete but tikabva tanamata paya but ndainge nditori doubting Thomas zvangu at that time. Takati tapedza kunamata mama ndokubva vati chimbopinda paroad mwanangu kana kuri kunze zvikaramba kamari kaunenge wawana unobva waenda wobva wanotaura nevaridzi vemotikari wobva wavaudza kuti ukuda kumboenda kunogadzirisa motikari hayo mushuwa kuti vanokunzwisisa. So ndakabva ndatorana nefriend yangu ndisu uyo tikabva tapinda muroad. Wanikwe mukoma zvinhu zvose zvainge zvitori ball. Taingofamba tichingodongorera mageji takaswera muswero wese wezuva tichipaireta mukoma mari tikatoibata. Then the following day tikabva tati kana motikari iyi I think kuti iri kuda kumbodzorerwa palong distance. Saka ndo patakabva tazopaireta route yelong distance takalodha mukoma ende takafamba mune zvakanaka tikadzoka mune zvakanaka. Engine isina kana kumbocomplaina. Mageji ainge atongori ball. Geji reoverheating rainge ritongori pacenter richitorakidza kutoti zvose zvainge zviri ball.
mukoma izvo ndo zvakaitika kwandiri. Time patainge tiri kumusha, nyaya yainge yakataurika yainge iri nyaya yekuti ivo bankuru vainge vakaita kakundimanikidzira kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mwana wavo ndobva ndazomutoresa license, asi chainge chakangondibhohwa ndechekuti munhu wedoro zvekare munhu wembanje, saka ndainge ndichingoavoida nameno zvimwe kuda ndo zvakavabhohwa, but ndakangosiya ndavapromisa kuti ndichazoita plan because zvainge zvisingaite kuti motikari ichiri nyowani. Ndobva ndatotora munhu asingagone kudhiraivha, ndobva ndatanga kudzidzisa munhu kudhiraivha motikari apa motikari yandainge ndichiri kubhadharira chikwereti. So maybe ndo zvakavabhohwa, asi ndo spiritual encounter yavo iyi yatakasangana nayo mushure mekunge ndabva mukutenga kombi ndokubva baba vati handei tinorakidza hama dzangu. So I just want people to be careful. Zvimwe zvinhu zvinoda kuti kana uchiita zvinhu zvako chingoita zvinhu zvako unyerere, nekuti hauzivi anokuda neasingakufariri. Worst of all panyaya idzi dzemotikari, and the advice yandakapiwa, it was the best advice yekuti tanga watenga ground usati watenga motikari. I think kuti maybe kana vanhu vanenge vachikuroya kana vachida kukubata very easy, it is through motikari. Vanotongoziva kuti kana ukagara watenga motikari unenge wava easy kuti vange vachikubata. That is my own opinion. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu pachannel yenyu, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana ukaita chawaita chingonyarara, because ukati uchiri kuda kusemukira wabva watanga kuudza hama dzako kuti izvi ndo zvandava nazvo, saka ndikufungidzira kuti tinge tichidai dzimwe nguva unokwanisa kutoroyewa. Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Naimi zvazvakangooma hazvo, hanzi makadii zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma gore rino ndichange ndichizotena 33 years mumwedzi inotevera iyi. I think kutoti yangu addiction chaiyo, addiction yekudawo kuva nemagadziko akati kurei. I think it is because murume wangu achizonondidhampa, akandidhampa ndokubva azotora munhu ainge aine magadziko makuru. Saka ndatouyawo pano kuti ndinge ndichiwana counseling, because nyaya iyi ndaizviziva zvangu kuti this thing that I am doing zvitori neka addiction, ka obsession mukati. Inini naturally handina hangu magadziko mahombe, ndakangonaka from the top going up, but kuzasi uku hey mahwani chaiwo. So nemurume takati tauya kunoku ndokubva tatanga kugara kune imwe location. Saka pamba apa patainge tichigara painge paine mwana wevanhu ainge akazvinakira, ainge akazvipirwa zvinhu zvake. So ndainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira kuti murume wangu nefaithful yose iyo yaainge ainayo patainge tichiri kumusha angazotanga kundichita nemusikana uyu. Chakazoita kuti ndinge ndichifind out kuti munhu uyu ari kundichita, mari yemurume yainge yava kungogara ichingoshota each and every fortnight. Munhu aitouya nemastories after mastories. Ndazoita mistake yakati kubasa, ndazobatirwa mari. Ndega ndakambotanga ndichabvuma, but ndakazoona kuti baba ava vanika kundishandisa kavava kundiitira, because yangu mari ndo yainge yobhadhara rent, ndo yainge yotenga chikafu, ivo vaizongojoinidza tobva tazotumidzira mari. Saka ndakabva ndaona kuti panapa murume uyu pane madhiri ainge ava kuita. Ndo pandakabva ndazoti kumurume, ndafunga hangu vana ndikuda kumbodzokera kumusha. Mukoma ndakaita kuona kuti murume wangu akafara zvezvo zvokuti munhu akabva atondibvunza kuti saka wafunga kuenda rini ndinge ndichikutsvakira mari. Ndikabva ndati paribo ndichakubata zvangu. Ndokubva ndamuudza kuti dambudziko kungoti hapana mari, dai kwanga kuri kunzi pane mari, kana mangwana kana ndikakasika kurongedza ndatofunga hangu kuti ndinge ndichimbodzokera kumba. Murume later on in the day akabva atoti baby ndatotaura nemurungu, saka murungu ati anokwanisa kundikweretesa mari yemwedzi wose. Ndikabva ndati zvakanakai baba vamwana. Munhu ndokubva azoya nemari iya ane kamari kandainge ndiinako, ndokubva ndatora kamari kaya ndini uyo makuseni ndikaswera ndichita sekunge ndainge ndichigadzirira. Mukomana achi ndakabva ndamuti zvemabhazi handisi kuda, ndichienda zvangu nemakombi. Ndikabva ndati zveluggage no, I just want to go and see my kids.
kombi ichisimuka inoenda kuMessina akabva ati abo zvangu zvatoita. Kombi yati fambei ndo pandakabva ndati kuna driver ndakanganwa wallet yangu apa makombi anoenda kuMessina munotogara matobhadhara muchiri murengi. Saka vakabva vati no refund because mari yako tatosiya kurengi. Hameno kuti uchaita sei because kana tatobuda murengi tiine vanhu vakakwana hatikwanisi kuti tinge tichizokupa mari. Ndikabva ndati mari yacho handina hangu basa nayo ndokubva ndaburuka paya. Ndakabva ndazobata zvekare mamwe makombi ainge achidzoka mutown. Ndikabva ndadzokera zvekare mutown ndokubva ndanobata makombi ekudzoka kulocation. Aiwa ndakabva ndaswera zvangu ndiri kune kamwe kasango ndigere zvangu ndakamirira kuti kunze kunge kuchisviba. Ndakabva ndazonyawaira zvangu ndichidzoka mulocation ndichinopinda pamba ndokubva ndanohwanda zvangu kuseri kwemikuku. Ndakabva ndazonzwa murume wangu ava pafoni. Aiwa shasha yainge ichita kutaura maromantic words apa ichitaura nechirungu. Ndikabva ndaziva kuti munhu uyu ari kudanana nemunhu wemuno. Mukoma chando chakandiitei. Ndakazotaimira pandainge ndonzwa kuti vanhu vainge vati zii. Ndikatoziva kutoti vanhu vainge vava kutotamba mutambo wavo. Ndokubva ndafambisa ndokubva ndasvika ndikaona kutoti chain ndo yega yainge yakangohakirwa but door rainge risina kukiwa. Ndakangopinda mumba ndichibatidza light. Wanikwe munhu ainge atori pamusoro pemusikana uyu muSouth African. Mukoma ndakarwadziwa because murume akabva andirova akanditi wanga usina kuenda kumusha wanga uripi. Ndikabva ndamuudza kuti ndaswera kusango akanditi unonyepa waswera uri kuchihuri ende unondihurira. I know kuti unondihurira. Mukoma pakaitika noise ndakapera power. Maroverwo acho andakaitwa at that time ndakatoshaya kutoziva kuti saka ndoita sei because munhu ndainge ndamubata red handed but ndokubva atanga kundirova. Ndakarohwa mukoma bhegi rangu rikabva rakandwa panze akabva anditi ndinoridiko door frame. Ndokubva akabva anditi ndinoridii door frame. Ndokubva akanda zvinhu zvangu panze. Ndakabva ndatora zvinhu zvangu ndokubva ndamboenda ndikanogara neumwewo mukadzi wandainge ndichishanda naye ndikazowana zvangu imwe rumu yangu but the pain was just too much. Ndokubva ndazobuda mulocation muyamya. Zvaizvezvi ndinogara zvangu mutown but I think kuti ndo pakabva pazobva that addiction yekuzviudza kuti the next man that I am going to stay with murume iyeye anofanirawo kuti ange achizonakirwawo nebody structure yangu because matukirwo acho andakaitwa nemurume kuti ndokusaka wakasimbira kutangira pamazamu zvichisvika kumusoro zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Saka ndakabva ndangoti one day ndichitofambawo mutown ndikapinda mune imwe shop ndikabva ndaona kuti mainge muchitengeswa mamwe mapiritsi ainge akadhirowewa musikana ainge aine magadziko akati kurei. Ndikabva ndamatenga ndikabva ndatenga zvekare nemamwe mapiritsi anonzi maapetito. So ndokubva ndatanga kumanwa zveshuwa ndakabva ndatanga kutosimba zvekare. Ndakatoona kutoti ainge achindibvisa stress. Pandakatanga kumanwa mapiritsi awa maapetito ndaitonzwa kutoti stress yangu yaidzikira but dambudziko ravapo nderekuti mapiritsi awa I think kuti ndanyanyisa kumajairira because zvaizvezvi kutoti nditi ndakwanisa kubatwa nehope hunge ndanwa maapetito anokwana iwo kuita 5. Ndinowanzokunzwa vanhu vachiti vanodhakwiswa nawo mapiritsi awa but inini handitombonzwi kudhakwa nehope kana ndikanwa 1 but kana ndikanwa 5 at least ndo pandinozobatwa nehope. Saka ndakamanwa for a very long time because dzimwe nguva ndaikwanisa kuita usiku hwose ndichingochema murume wangu but ndaizoti kana ndikamanwa ndaibva ndatobatwa nehope. At least ndaiti pandinenge ndirere paya ndinenge ndakanganwa matambudziko angu ose but ndainge ndisingatoziviwo kutoti the more yaunoramba uchingonwa mapiritsi iwawo body yako inenge yava kutomada each and every day. Like izvezvi handitokwanise kurara kana ndisina kumanwa maapetito zvekare nemapiritsi awa ekukudza magadziko ndinomanwa zvekare but because angowo magadziko haana kuzokura zvezvo zvekuti vanhu vanototi uchifamba vanenge vachingocheuka ndingori nemacaves akazongo ango zvawo mahips haana kuzokura zvezvo zvekuti anenge ari extra large. At least pane macaves avapo but still I find myself ndichingoramba ndichingomanwa mapiritsi awa non-stop. So handizivi kuti obsession iyi ndingaiburitsawo sei mubrain dzangu because ndinotoona kutoti zvinokwanisa kundikanganisira
upenyu hwangu, utano hwangu, because ndava nedambudziko zvekare remaulcers. Saka handizivi kuti ipain yekurambwa nemurume here kana kuti mapirits awa andinonwa maapetito on a daily basis ndo zvekare mamwe anokonzeresa kuti ndinge ndichiita maulcers nekupota ndichibatwa nemaacids. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, unenge uchingoona munhu achifamba but munhu anenge akaremerwa muhana, anzi ndine obsession yemapirits iwawawa ekukudza mahips. Kana kuri kunzi wakambomanwawo mapirits awa, please come and share with me your own story kuti chii chakakonzeresa kuti unge uchimanwa. Ndakatumidzirwa zvekare imwe message navahanzvadzi avo vakati inini ndakamboita nguva refu ndichipfeka maplastics ndichitira kuti ndinge ndichitsvuka. Vangonditi ndichauya nenyaya yangu, shuwa kuzvisunga nemaplastics muswere wese wezuva uchida kungoti unge uchinzi uri yellow bone. Strange things do happen in this world, but ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section tikwanise kuvapawo counseling kasi zvine spirit mukati here.